Dzokutemba Zondai. Karombe village. Yatona. Tokumbira unasogara henyu paka right. Um, Sokutemba claim yako iri kuti unodiwa kudare rashe nemhosva yekupisa moto uyo wakaenda nesango. Unoti kudii nazvo? Eh, ichokwadi. Hongu. Uri kubvuma. Saka panodiwa $5 nendamuranu ndikubvuma mhosva. Chibonere pamberi nenyaya yako. Pamusoro pari zvino izvi mari handina. Saka muri kuti kudii nezvazvo? Inonzi nhendamurandu. Eh. Mudada mambonyamuka. Munobvisa inonzi nhendamurandu maringe nekuti wabvuma mhosva yako yawakaita. Eh. Kana kuti muchishona chinonzwisisika inonzi mabvuma mhosva. Eh, Saka imimi maka muri kubvuma mhosva yekuti maka Makaregera moto uchienda ukapisa moto ukaenda nesango. Saka ipapo panodiwa mari inoita 5 dollars kana kuti dunzvi rehuku. Munei? Ah. Tigone kupfuurira mberi nedare redu. Pari zvino izvi handina chandina asi mukandipawo mukana ndikatsvaga tsvagawo zvangu. Zvandinokumbira. Mukana wamunopiwa muno ndewe 7 days chete. Saka musi wa musi wa kalenda 15 musi wa 15 mweya nemari yeah. Chii chakaitika baba kuti musvike pa kupisa moto wakaita musango maida kuzama kuita sei? Eh, pamusoro zvandaita ndozoti ndakarendeswa munda naadmire Mutero saka mainge muine masoro ndobva tanotanga kupisa ndichitobva kuzasi kunosvika kumusoro saka ndakutopedza ndofunga pangosara pane pamiti iri panze apa iyi Eh, pane ndove yakanga yabatira uku kumashure uku saka pangomuka kachamhungu ndobva kasumudza ndove ndokanda kupi uku ini ndiri busy uku ndakatotarisa ku ndikati ah, pasari padii apa ndakutopedza ndiende kupi ndiende kumba pandikatarisa ndopandikaona moto uyo wati ase waenda Maita chii imi pamaita ipapo maita chinonzi chii? Ndaitopisa munda umu kuti ndiri. Muchiita tine inonzi fire guard handiti ndiyo inozikanwa nevanhu vese. Eh. Yamaiita yaive chii? Yaiva fire guard ndaka ndaitenge ndine bhemba rangu. Maita zvakanaka. Fire guard inoitwa munani. Right, kana musingagoni kupindura varipo vanogona kupindura vari mumashure. Fire guard ine mwedzi yainoitwa. Varimo vese vakagara uko vanogona kupindura. Anozivawo fega tinoita mwedzi ipi maringe nemisangano yatinomboita yemoto. Zvakanaka kuti tine masabhuku pakati pedu. Kana akasimudza avo batsireiwo. Fega inobva musi wa 1 May kusvika musi wa 29 November. Pakati apa papiswe moto apa kubva musi wa 1 May kusvika musi wa 29 November pakati apa pakunzi kupisa moto chiro Moto upi zvawo. Ava ndevamwe vataurawo vane kutaura kwavo. Pane mumwe here ane zvimwe zvaanoziva zvinogona kusiyana neizvo? Eh, eh. Nei kana June iyoyo tichikwanisa kungoita zvakaita yedu ichingopera ipapo. Pane mumwe futi? Saka ndapindura ini. Ndindakaisa lesson racho kumasabhuku. Masabhuku muri pano muno muri kuzviziva ndindakapresenta lesson iroro. Alright, is fire tinoziva kuti inotangiwa muna May. Uswa uchitanga tanga kuoma oma handiti? Kusvika muna July. Fire guard yapera. Hakusina fire guard ichaitwa. Imimi makapisa rini? Musi wa 27. Kwangu sisina fire guard. Tatodarika madays edu efire guard. Nyaya yenyu ndeyefire guard here kana kuti? Sabhuku wenyu ndiani? Karombe. Sabhuku Karombe vari pano? Magariro amashure nekuda kwei? Muchamwana. Garai panzvimbo yenyu pakagara masabhuku apa. Ah, baba ndabva mutora nyaya yefire guard, mambotora nyaya yemumunda kuti ndaipisa munda manga muine sora. Then pane fire guard ndokupisa munda manga muine sora, zvinhu zvakasiyana. Imimi mainatsoita zvipi chete? Ini ndaitopisa munda mukuti ndigone kuzomurima. Sei mazoti fire guard? Ndakatanga ndatobhemba nebhemba, ndobva ndatenderedza. Chinangwa chenyu chiri chekuita sei pamaibhemba nebhemba? Ndichiita kuti moto uyu usatize. Muchida kupisa munda? Emumunda, e. Saka ifire guard here kana kuti? Tiza kwawakazoita manje ndokokuti ndakutopedza, ndove yakanga yasara yakabatira kumashure ndiyo yakazosumudzwa nepangomuka kachamhungwe, ndopakasumudza moto uyu ndokuti ndokukanda. Zviri kunzi ifire guard here? Ifire guard here? Maida kudzivirira kuti moto usaende pamunda here kana kuti mune pamaizogara pamoto usaende? Maigadha papi? Maida kugadha papi nemoto wenyu? Ndaida kuti usapise rimwe sango iri, ndingopisa umu mumunda chete kuti ndigone kuzomurima. Sabhuku, mama menda vamavaudza here kuti ndezvandinoda kuita munda kwangu? Ah, ipapa handina ndochokwadi. Right, tsamba yenyu panapa yakabva kwasabhuku iri kutiyo sabhuku vakasvika panguva yekutombokutsiurai, asi hamuna kuda kutambirana nazvo. Munoti kudini nemashoko iwayo? Ndo ripoti yakabva kuna sabhuku. Pamusoro ipapo, sabhuku vakatouya nepandange ndiri, ndikatomborisana navo vachinyatsotenda. Vakatati, "Oh, ndaona moto uyu." Ndikati, "Ah, ndiri kupisa umu kuti ndigone kuita sei, kurima." Vakati, "Oh, muchenjere kuti moto uyu usaite sei, usautize." Ndikati, "Ah, kwandaitofungudza kuti unonditiza ndeapa, zvino ndatopadi, ndatopadarika." Ndakudzoka futi pamwe nemubvunzo wangu. Sabhuku, patsamba iri panapa iri kutiyo sabhuku vakambokutsiurai, asi nimi hamuna kuzvizwa, makaenderana mberi nenyaya iyi. Ichokwadi? Aiwa, hazvisi, handina, havana kunditsiura ipapo. Takatotaurirana navo vachitoenda kudhemu, vakatodarika Vakati vakaenda. moto uyu mungwarire, moto uyu unoenderera mberi, munogona kuisa sango. Makazopindura muchiti nimi, "Pandanga ndichitotya ndatopfuura." Ndivo sabhuku. Saka sabhuku havana kumboda kukutsiura here kana kukuponesa? Vakatotaura kuti muchenjere moto uyu kuti usakuite sei, usakutize. Ndobva ndati, "Ah, shuwa pandandichifungidzira kuti unonditiza." Sorry, kutsiuriwa mida kutokubatwa shamu nasabhuku, ndizvo? Aiwa. Kokutsiuriwa kwomukuru kuitiwa sei? Imbotitaurire kutsiuriwa kwomukuru. Teti muri kutsiurawo mukuru benyu, munetsiura sei? Tsiura sematauriro avakaita. Sematauriro avakaita. Saka imi mukutaura kuti sabhuku havana kubvira vandiudza izvozvozvo, ndopatokubvunzei kuti saka imi kutsiuriwa kwamaida kuitiwa imi semunhu mukuru, maida kuti sabhuku vauye neshamhu here? Aiwa. Maida kutsiuriwa nemutoo, imbotiudzei mutoo wamaida kuti mutsiuriwe naona sabhuku. Ah, ipapo zvangu ndakakakanganika. Aiwa, hatisi kuti pakakanganika. Isi tangada kuti tibvunze matsuriwo amunofanira kuitwa nasabhuku, nekuti mukutaura kuti sabhuku havana kubvira vakutsurai. Saka ipapo ndopatoda kuti tinatso kunzwisisa kuti imi maida kuita matsuriwo api nasabhuku, nokuti sabhuku makangotaura navo vachikuudzei kuti a chenjerei kuti moto unoita sei, unoenda, makati aiwa, panga ndisichira ndopandaita sei, pandadarika ka. Simba remvura riri papi? Riri kumapedhera kana riri pakati? Riri pakati. Riri pakati. Saka maida kutsiurwa kuita sei apa nasabhuku apa? Nokuti makaona baba vakutsiura vaona kuti heyi apo pamuri kutambira apo chenjerei kuti mune kuvadzana apo. Vanenge vatoona kuti vanhu vacho matambira avari kuita apo vanopedzisira vaita sei? Vakuvadzana. Handizvo? Ndizvo kana sabhuku. Saka titi sabhuku ari wrong. Ngatidzoke titi sabhuku ari wrong zvaakakutsiurai. Aiwa, havasi. Right. Apa tatoona sekuti nyaya iyi yese zvayabvuma avagari pamusoro izano. Takurukura nemwana wenyu, tiri kuona kuti moto wakatangwa navo baba vaurega ukaenda. Uyezve havana kuteerera yambiro yakabva kuna sabhuku, uyezve havana kuteerera dzidziso dzamakapa kuvana venyu dzikaenda kuvana venyu kuburikidza nemasabhuku kuti fire inoitwa mumwaka upi kusvika papi. Tiri kuona izvozvo kuti hazvina kuitwa zvese izvozvo, nokudaro vakazoita fire yavo muna September. Moto ukazovakunda ukatiza ukaenda. Saka tanga tichikumbirawo mashoko enyu ekuranga nekutsiura pamwe chete. Ameno baba, muri kuinzwa nyaya kai? Toiti kudii? Mbotipei judgment timbonzwa kuti mungaiti kudii. Ndimi sabhuku matsiura mwana. Mwana haana kuteererai. Handiti? Takubvunza kwamuri mukuti sabhuku mwana wenyu anenge akapisa pakakura sei? Sabhuku, ndima yange yakakura zvakadii? Ndotangira here kana ndongotaura ndima chete? Aitaura ndima yamakanotarisa nezvakaparadzwa. Ndima yakasvika ipapapo nokuti ndakati iri rinomuridza anorimiririra. Ndakabva ndaenda kwaAmanamiki. Ndobva ndati Amanamiki, handiti munoziva kubasa kwenyu, mamusina kuziva kuti moto waita sei? Watsva uyu. Handei munodi munoona. Shuwa vakatenderera. Vakatenderera vakaona kuine magadheni 6 akatsva kusanganisirana neramhepo rechi6. Ndobva vadzoka neripoti vakati shuwa sabhuku ndadi ndafamba. Nzvimbo yakanga yakatsva ipapapo tinoiti kuma 7 hectares. Kanjani? Baba. Nokuti moto iwoyo wakatonosvika mumba padhuze nepamba pamhepo chaipo chaipo zvokuti pasina admire kudai tichitotaura zvinhu nokuti tese tanga tiri kudhamu. Kanjani? Zvamunoita kana muchipisa moto. Mutemo munouziva. Mutemo wekupisa moto. Handiuzivi. Usabhuka vana kuudza. Ndinombonzwa. Munodzoka munext door yenyu kuti shamwari panapa ndezvada kuita. Saka menga mune munext door yenyu. Saka taiwa takambozama moto uyu asi wakatikurira. Takatomboendawo kwasabhuku takataurawo kwasabhuku asi but sabhuku haana kusimudzira musoro kuti ndozvatakaenda kunaita sei kunaitawo. 7 hectares dzamakaita imimi nekusateerera sabhuku. Mbudzi mbiri nehuku 2 kuna sabhuku wamusina kuteerera. Mbudzi mbiri kwamambo. Nokuti kana takagara tinofanira kutarisa kuti utungamiriri huri kutitungamirira ndeupi. Handizvo? Ipapo kana huku dzacho chaidzo handina kana mbudzi dzachaya. Unoita unotsvaga. Saka pamuruza makuda kukumbira mbudzi dzacho nehuku kuna mambo. Endai muno muno tinyore tipei ma madates amunotipa mbudzi nehuku panapa. Muri dziri kuya rini? Apa ndotonotsvaga ndinga. Alright, takupai madates panapa. Ndizvo. Tinawo madates. Mbudzi idzodzo nehuku idzodzodzo zviri kutodiwa. Tokupai madates edu emudare. Toda kuzama kuti zvimboita sezvinokurerukiraiwo. Tipei madheti baba. Alright, isu takupei madheti. Alright, chimirai makadaro tikupei kuno. Sorry, takupei madheti. 30 days. 8 December. Zvinhu izvozvo zvinofanira kuva zvauya. Zvinogona kuuya zuva iroro risati rasvika kana kuti musi wa 8 chaiwo chaiwo. Kutanga musi wa 9 zvakumultiply. Saka kusunungura. Alright. Sunungurai zvenyu.